Shoko razosvika zvaro paMalawi apa. Takatopindira zvedu paZimbabwe apa, tichinoona zvedu zvedu prophet vedu ava. Haa, ingava Makandiwa, munongotipowo zvedu tumaChristmas. Manje tazongoona kuti tikaita zvemabhazi zvingatonetsa, zverusero zvingatonetsa, ndosaka tazotora zvedu aka ka Ankuchahwa Pelu. Titorimo zvedu mudenga, tina Ankuchahwa Pelu aka katida kumbomuratidza kaMakandiwa aka kaslogan ke kadiki diki zvedu. Ndazongonzwa kana sekuru paMalawi apa, haungazongosvika wakadaro here? Ndosaka ndazongomutorera zvangu kampuchuru. Haa, gore rino here, kampuchuru aka kachaita kuti vanhu vese muchechi gore rino vanongorara musi weSunday papapa. Saka ndakapinda nako akaka, kanoita kuti vanhu vakotsire. Tisati tazomushandisira futi ikaka aka kaka, iye chai chai ane kakewo zvake katichazomusarudzawo kuda kumushandisirawo zvako, kanonzi kaankwelu ankwelu. Aka manje ndo kanoita kuti iye ndiye achatozopedzisira akutotaura zvake kuti kule vanoona kupfuura ini, zvekuti chese chaari kutaura chiri muhomwe ichi. Ha, isusu zvedu ka tine kanonzi kamufumura zvese, ndo kachazotanga kutongotiudza kuti apa pane chii, apa pane chii. But chatida kuzoita manje, tida kutozotongomuudza ka nebhutsu yaanenge akapfeka kuti sokisi racho mukati mune chii, because tida kuzomuprofita iye nezvimwe zvinhu zvaakasingafungire, kuti bvudzi rako ringani chairo chairo, tobva.